Pamusoro idari. Inini ndini ndakamhangara nyaya. Ndakamhangarira vakomana vakudzimalaita chasi peswedhi mamina natakudzwa samhanga. Vakanokora vana vangu vaviri avatendera naye tsoka. Vakanokora vana vangu vaviri avatsoka. Vakomana vari 4. Vari 4. Vanokora vana vaviri vatsoka dzavo. Kwete changami. Kwete changami. Pamusoro changami. Chakaitika ndechekuti isusu tine gomba rataimaina. Mushure mukumaina takasiya mugomba imomo tine matombo atakasiya. Matombo taasiya kudaro tikabva taenda kumba. Taenda kumba vakomana vaviri vanova natezvara vangu Chenje naHenye vanonzi vatikanokora tsoka. Vakanopinda vakatora matombo aya. Vatora matombo aya isu takamukira kuenda kubasa na 2 o'clock AM tasvika. Ndokusvika matombo aya asati abuda panzvimbo. Taona asina kubuda panzvimbo ini vakomana ndosenza navo atezvara vangu nemuzukuru wangu nemukomana muvakidzani wedu atosenza naye. Ndokuti kumana matombo tawana hatinganetseke kutsvaga vanhu. Nekuti tapinda pasi takaona pane zvidziyo zvairatidza kuti ndezvepamusha. Tabva tati kuna vamwe vakanga vatora matombo aya. Ndana tezvara vedu vaita sei vatora matombo aya. Isusu padaro ndokuchiti hande tinoona chi kana tezvara vedu twaudza kuti mwana maitrenyi akaita sei akaipa. Ndokuenda pai ndokuvaona vakanorara mumango akarara. Natsano mukaitite sei titaure nyaya iri panapa. Hapana akambomuka vakaramba vakarara. Eva iri kuma 3. Hapana akamuka 3 AM. Hapana akamuka takati rikatimirire kuchena. Kwachena ndobva tati anatsano uyatite sei titaure nyaya. Maitira maita akaipa imuri wanyarikana mufanenge muchiita zvinhu izvi. Havana kuuya kana kutaura nesu vakaramba vakanyarara. Amai pachitiko chese vakanga vasipo. 2 days later amai vauya. Ndokuti vana vangu makanganisirana handidi kuti mugare muchinetsana. Uyai titaure. Ndokuti kumana vari ava amai. Ndokuti kumana amai vatisedza wete sei hande tinzwa kuti vari kuti chiine chiitiko ichi sezvo vakomana vakatikanganisira. Tiri kukurukura chiitiko ichi ndopatakazonzwa amai vakuti manokora vana tsoka. Vati manokora vana tsoka. Zvinova zvakatishamisa kuti tanokora vana tsoka. Isu tauya panapa kuti taure nawe kuti takakanganisirwa takabirwa matombo edu. Ndobva amai vachiti manokora vana tsoka kudaro. Amai ndokuchisumuka achiti inini pari zvino zvandida kuita. Regai ndione vanhu vandida kuona. Amai ndokusumuka ndokuenda. Ini ndokusara takambogara patanga tashedzwa naamai pai takagara. Ndokuti mwana mazviona zvaitika. Toita sei? Mana handi kumba. Toenda kumba. 2 days later ndopandakazofonerwa inini zvikanzi ndimo achasere ndikati ndini. Zvikanzi inini ndiri mupurisa wamambo ndonzi chadereka ndinooneka kushamba. Zvingaite here ndikuonei? Ndikati hapana chakaipa rega ndiwechi kushamba ikoko ndikuonei. Ndokuenda ndokunoona vachadereka. Ndokunditi vachasi mune mhosva makasunga zvinonzi makanokora vana tsoka. Ini ndokuti alright wabva ndipasa munhu. Ndosaka ndiri pano kuchangamira. Saka hauna kunokora tsoka? Handine. Pfungwa yokuti wewe yanatsa chete rakaba wangoitora papa. Patakanopinda pasi takaona pane midziyo inova iri yepamusha. Mabhaketi maviri. Unoziva here kuti mbavha inogona kutora midziyo papa inosiya panzvimbo kuti kana zvakutsvagwa zvinonziwo papa. Usatombozviti chenjerwo mbavha kana chida kuba kuti mangwana akazopfuma achidzi ndiye mbavha ndiwo vachanzviri pamushapa ndiwo mbavha inosiya chinhu pamusha ipapo panzvimbo. Asi pamusoro paizvozvo tataura kuti uyai titaure nyaya iri kuno havana kana chavakaresponda. Zvinova zvakazotipa proof yekuti vanhu vanondiwa nekuti dai vanga vasiriwo dai vakauya katakataura. Orega mai munombo here? Umbo ndinawo. Pamusoro idari. Umbo wacho. Zvavakaita vana ava ndakavaunganidza. Sorry, vasati vapa umbo. Ndikuzwa nyaya yakaitikirana vana vakaitikirana. Andiwa? Imi amai mamusakira. Mati mambo. Mamuri pe vakaitwa nyaya. Nyaya yekunokorwa tsoka yakaitwa ndiripo. Ayo.
yekubira matombo yekubiwa kwematombo ndanga ndisipo makazi makaimimo ndobva ndauya kuti ndifambe nemika eyi kusvika vana vanokurwa tsoka ndizvo imimi manzwa kuti vana kunzi vaba matombo mani makaunganidza makazoti ndiri kudzoka ndizvo handida kuti ndiri kudzoka wakati zvazvakaita kumanyira ndinotori nemarekodzi nemaaudio zvazvakaita ndavaunganidza uyu mukomana uyu nemunin'ina wake vakaenda kumusika pamasauso ndaunganidza ava saka uyu kudzi akateera ava kwamasauso nobva anonokora tsoka paine vakomana 2 mumwe muzukuru weavavo nemumwe mukomana mugweja weikoko avanokora tsoka ava ndavaunganidza kudhara kudzi akadzoka kwamasauso atonokora mukomana tsoka zvichiratidza kuti atumwa nemukwasha uyu nevakomana ava saka ndazobvunza mukomana wekuti sei ana chenje vasina kuuya kuti ndakugadzikai havana kuuya ndobva uyu kudzi handiti zvoni vana venyu havasi kuda kuita sei havasi kuda kutouya isusu takutoenda vabereka masichero ndobva ndavati garai pasi ndinotora vakomana kuti ndikuda kuti muyanane nyaya idzi tiite sei tidzipedze matombo anobiranwa shuwa vakaresponda ndobva vasara pamba ndobva ndaenda kwamasauso ndokusvika chenjerai nahengi vatori kumukata wepawepo zvichinzi vaenda kuwepo ndobva ndavatira ndikati ini ndaunganidza vanhu kumba kuti ndikuyananisei panyaya dzamakaitirana kugarisana here zvokuti ndakatoteera ava ndatori nehasha ende ndine intention yekutonzwisa kuti zveshuwa vanhu vanogona kunge vakamba vatiza uyu ndobva akandipindura akati tiri kuenda kumuprofita kuwepo tanokorwa tsoka nani nakudzi ndikati chimirai kuenda kumuprofita handi totanga tapedza nyaya saka ndadzoka ndobva ndataura navo ndikati imimi vakomana handakusotanga kutaura nyaya tsoka ndakati taurai nyaya yematombo mukomana uyu anonzi takudzwa previous day kuti ndizovaunganidza ndakasweta 2 days vasina chavataura asi ava vakanga vandifonera kuti mukwasha andibira matombo netimu yake nekuti vanochera makombo akafanana saka ini ndaitarisira kuti semukwasha acho achibudza kuti amai pano pane nyaya saka ndakazobvunza ushu mwana we ndikati panapa pari right here akati pari right ndikati unoti pari right sei ava vakomana vakafona kuti takaita sei makatora matombo avo zvikanzi ngavakudzei kuti matombo evo vakanga vatora kupi chii changa chaitika ndati iwewo matombo achona wakawana kupi zvikanzi ndakaona pamasoro penyu pamusoro pegomba rangu alright fine saka kosei usina kundiudza nobva andipindura kuti ini ndangomirira kuurayiwa nekuti inini ndofira zvinhu zvangu ndandamudza kuti ini ndikaita police case nekuti vakomana kuti makamhangara matombo imi musina kumhangara musina kuzondiudza kuti vakomana kutorai matombo zvinonetsa but handigoni kuita chinhu ichocho ndisina kukuyananisai sevana ndobva ndachengeta shoko rauyu tembo mudiki kuti paambotaura kuti ndamirira kuurayiwa chii chiri kuitika ndobva ndanyarara saka ndazobvunza mukwasha maaudio ndinawo arimo mufoni umu matombo makaona kuzvikanzi takatanga tapinda mugomba amai ndobva taona mugombo makarohwa matombo marohwa matombo ndobva ndaziva kuti ndanatsana patakabuda pasi pegomba ndobva ndaona matombo ari pamusoro pegomba zvaaipindura mudio zvirimo ndikati mukaona matombo ari pamusoro pegomba uyu akaona kumusoro kwegomba rako chachirudzidza statement 2 plus ini ndaitobhirifa kuti matombo anobiranwa uye vana vangu vanogona kunge vakabirana tsanawo nekuti pamwe chete saka chandaita kuedza kuita sei kuvayananisa ndobva ndatomupindura ndikati chava mastatement enyu aitatu uyu ari kuti matombo akatora kumasowe ekumusoro kwegomba revakomanako imi matombo muri kuti makabva pasi mukaona matombo ari pagomba mune mushonga here wekuti imimi kana muchinge mabirwa munhu anokanganwa chinhu pasipoti imi mozoya mochiwana ndobva ati aiwa ndikati right kwaiwewe pawakanomutsa ana tsano uchiti ngatitauranei wakataura shoko rekuti nekuti uyu akataura tsano wake vadikavo kuti zvoni imimi tsano ndimakatora matombo angu vanangu akarara ataura kuti 3 am handitika inini ndokuvhiringidzai maguta kunyarwa saka vana vakatya kumuka nekuti ndandisipo ndandaenda kunhamo kuti tsano vanozoita sei vanozotirova saka ndakuvabvunza ndobva ndati mukwasha uri kuona chinhu chakaita 1 waifanwa kungosiya matombo taavherifa kuti hasi mugomba makwere kana kuti akamira sei 2 uri kushanda pamba pangu munda mangu pachivanzi pangu waifanwa kusotaura kuti amai ndonyaya dzaita sei dzaitika saka iwe kuti matombo wakatora pagomba uyu bhururu wakomana kuti matombo ndakatora kumasowe saka inini handichisina chokwadi chekuti vakomana vakatora matombo nekuti handinombowa kuti matombo anobiranwa saka zvadaro ndopa ndakati iwewe kudzi pawatera ana chenje wangu wakuya kuzosunga bhegi kuda kuenda netsoka yemwana wangu kun'anga nekuti wangu watosunga mukuende kuti zvoni vana venyu varamba kuya kuzotongwa iwe wangu watora tsoka dzachenje nekuti chasi ana chenje havana kutadza kuya kuzogara padare rineri but vangu vakuenda kumaprofita kuti taita sei tanokorwa dzoka vasina kundiudza ini namai vavo ndobva uyu ati zvoni ngaandipe foni yangu audio irimo inotodaro ngaandipe foni yangu ndikati foni yako irini zvikanzi 2021 pane mumwe sponsor atanga tinaye kumba kwechenja akatora foni yangu neuyu mukomana kwamamino vakaitengesa ndobva ndamuti mari zvikanzi $5
ndikati foni ndo yawanokorera vatsoka tikanzi ngandipe foni yangu ndimupe tsoka yake odhiyo irimo ndobva ndati zvoni no foni handiti hanzi $5 ndibvabusa ndobva ndazoti mbudzi inoita $10 saka iwewe ndiri kukupa $10 wondipa tsoka yemwana wangu handiti zvikanzi ndobva ndatomupa $10 ndobva ndobva atotora tsoka munhingirikini mutochi anga akaisa mukati metochi ndobva andipa saka andipa kudaro mukomana muzukuru ndikati ambuya kana mapiwa tsoka 1 vakomana vakubiridzira tora tsoka dzivakomana vese vari vangani vari 2 that previous morning 3 am yachona iyoyo vakauya vachida kutanga vari kupinda mugomba uyo akatenderera mumba mati pandinorara ndobva atorovera parata ndobva ndadongorera nepawindo ndobva ati ndiani saka akazvinzwa kuti ndavhura kuti ndobva atopindura ega kuti ndini kudzi ndobva ndamuti uri kuda kuita sei haana kundipindura ndobva ndanyarara but nzira inoenda kugomba kwavo nekunemba yangu kwakatosiyana akatorova maraundi ndakati imbudzi here imbwa here saka pakazorera parata patinokwidzira moto ndobva ndakaziva kuti munhu saka nguva yaakandipa tsoka ndakazviziva kuti kunyange pamba pangu futi ane zvaaita but tsoka akandipa zvitori direct maodhiyo ndinawo tsoka akandipa ndinayo ndobva ndavati imimi ndachida kukutonga zvekuti muwirirane pakushanda sevana but iyi yamaita yetsoka hakuna munhu anotora tsoka yemunhu kana bhachi asina kuudzwa neng'anga kuti uyane bhachi uyane bhutsu uyane tsoka saka matori palevhel yepamusoro kekuti kanyaya kekuti matorerana matombo ndokavanokorera chi kavanokorera vana tsoka kana iri nyaya yefoni ine 3 years ago ndoyo unokorera tsoka nhasi plus imi pana pamagara before 3 years muchiwirana muchita zvinhu iwe wozonokora tsoka nekuti zvoni kune chikwereti chefoni 3 years 1 2 mese manga makutorongedza muri 4 kuenda kureva kuti ise plan dish kuti vakomana mapa vakaba matombo mukasandiudza manga mapa mhando yepamusoro yekuti muda kuita sei muda kuvaroya nekuti vaba matombo saka inini handichagone kuti nditaure nemi chasi nobva ndamubvunza kuti chasi iwe wati matombo wakaona pagomba uyu tako ari kuti akawana kugomba revakomana ndokune maso angu uri kuti chii ndobva atombotaura ega nemuromo kuti saka manga muchiti zvitsapo zvatakatorerana tsano zvachinatikana kugaya zvingaite chii ndikati iwe uri mukwasha muri vana taura zvaunoda wega torwa maya ndipokana nazvo yakaitika ndekuti ine vakomana vakange vari panozombasaoso pano pamakebheni panoita zvokubikwa sadza ndakaenda nzvimbo iyoyo vanga vari 3 nemumwe anonzi nobi vari 3 ndikaenda nzvimbo iyoyo pandasvika ndichibvunza machips panotengeswa machips ivo vanga vakagara panobikwa sadza panext pacho pavakasumuka vachienda pavandagara ndichimira machips achibikwa vandagara panzvimbo ipi iyoyo ndopandakazodzokera uku bcause vanga vanzi vauyewo nahama yandi pesa apa ndopandakazodzokera ndichiti pamwe vakomana vaenda kupi vaenda uku tiende tunoita tunogadziriswa ndikasvika vakomana vasiko amai ava tigere tichitonganiswa dhage ndakatora pandakasumuka ndinoreceiva foni pakaringa foni ndopandakasumuka vachiti ndipe dhaga mumwe anga ari kumashure kwakune mukomana wanoshanda naye anga agara pamashure pangu mumwe ari padiva sokwadi ndakasumuka pakaringa foni vandanonokora pasi mandaisa mupepa vaiti vada dhaga retsoka yavo handaizoti ndichibva ipapo vachiti ndine vada dhaga kana watora chinhu uchinzipe chinhu munhu uchimupa kurura waita sei kana kutora kurova chaukatorera dhaga uchivafairo wechii yavari kutipa amaya iwotora dhaga rachwaba udoko uruziwa ivo dagarei ndakavabvunza ndakati handina dhaga Yakuru.
Kuzokuoneka kungozi ndula dhaga iwe uchizoti dhaga ndiye makagarira anditi kuti kuzogara peta kwenye dhaga muzwanukura tsoka yokuwadzi namaya uchida dhaga iwe ubva watambisa dhaga engeri yematombo yaitaurwa panguva idzi kodhaga iriro wakatambisirei dhaga handakatya kuti handizive kuti vanhu vakandiunganira vamwe vari kuseri kwavo vari kufunga iyo ndandiri panze zvangu ane dhaga rakazobudisa amaya wakati ndipe dhaga rumwana wangu iye atibhabhisa chivharo chefoni chetochiyaida foni kwacho ndobhabhisa dhaga pavatambisa dhaga yaitindipei foni yangu alright chingoipedzisai ndandizvidza vakomana vati vari kupomerwa musvekumaasi changamiriwaangokuti Totiti. wasvika panguva yekutadza kukwasha uchamate nauri mukwasha unofanira kumira semukwasha asi zvawakuita vanhu vanate zvavacho vakagarira navo ndivo vavakunokanganisa Pamusoro ichangamiro. Nyaya yekunosvika na 3 o'clock AM. Inyaya yekuti mukumaina unenge uchida kuti ubate nguva. Haisi nyaya yekuti pane zvimwe zvinhu zvangachida kunoita. asi chiona uone kubata kwako nguva kuye kwabva wabudisa dhaga Endi pamusoro peizvozvo handiti inini handina evidence yekuti kana vakandiona kuti ndine dhaga ndakanokora munhu dhaga. Kuva mabi yangu ane dhaga hazviroka kuti inini ndine dhaga. Ndakamutuma evidence yacho kuti ndakamutuma iri papo. Kwazvakaitikira ndanga ndiriko here nini? chiitiko chakaitika chokubirwa ndochakonzesa kuti pave nedhaga unazonzwisisa dhaga uye haangotora dhaga chete risina kugara pasiita zvake wega nekuti haasi ndiye abirwa chete mese muri fomu makabirwa zvichireva kuti makagara pasi ndobva maona imini kuti matombo edu zvaabirwa todii ndobva matora dhaga ibva maisa kuchiriti chetochi foni inga yakatakura vanhu here kana ingatakura nomumwe vanhu tochi ngeyakatakura ndongo waitakura waida kuenda kuaseri nemasamples evu ndomudzo wangu tada kupindira masamples evu anga ari kuseri kwepauch anditi kwetochi pamusoro apo waida kuenda nako kuaseri kuti mutarise kuti mune kuchuma yakatochii ongonsiya mumwe munhu akabatwa nenhingi yacho ndiani nedhaga akabatwa anga ane dhaga achiti pakati penyu mese muri 3 ndiani ndiwe riri dhaga retsoka haisiso idhaga remumaini kasi anga naro ndiani akane dhaga ndiwe kanokoro uyu paakanotora dhaga remasamples iwongori kuti Ini ndakatorara pamaini pagumba pedu pangatadzina amai uyaindi kugarisei toponga uri uyu oiziva kuti angaenda kuti handina zvandaiziva apanozoiziva saka uyu paakanotora dhaga remasamples epamaini iwongosikazivi hapana chandaiziva changamira kana kasi masamples wauda kuziva kuti munei ndisowaitsaka matombo waiziva kuti anichuma here inini zvemasamples zvanga zvisiri mandiri zvazvisiri mauri saka zvanzi munani ini handizivo kuti muhana dzemumwe haukwanisa kupinda muhana yemumwe kuti pachitiko chagumbo kusvika baba uzizive wonguti itesa nditi but kurwadzwa kwake neni kwakasiyana muisirei mbudzi dzake nato dhaga renyu makapowa akandipa re1 but akatora rese uyu mwana wanzvanzi uye musunguru wake aiwa ivhu raingosanganiswa kana mbavha dzasanganiswa hapana pano mbudzi tsoka yatsukani tsoka dzanzi akatokwana ipapo akandipa but rimwe rakasara rite saka amai havapenge chasi amai havapenge uyu alright iwe wongo wagumbuka kasuya intention yake was bad ava vakaba zveshuwa kana kuri kuba vakabata but intention yako ingeri intention yemukomana inge kaipa kunyepera chama haubvume imhosva chikuberekero kuna mai uzvamuitamba kwenyu izvozvo maindokurira kuti kuone zvakaitika
ngotsanangura pasina basa tsanangura tora tsoka dzevana chimuisirai mombe nembudzi kuti azive tsika iyi yakaipa munyika mabushu. Hausi kuchema chichemawo handi tsoka kwazitorerwa wazitorerwa tsoka dzacho chimuisei siyai nyari pambudzi nato adzidze zvakaipa munyika. Unozoti kuroya vamwe vakazvarwa zviri muropa vamwe vanozvitangisa nenyaya yekurwadziwa zvangoda kuita unokara zvisirizvo. Asi amaidzidzisai vana kuti kuba kwakaipa kuba kwakaipa makanga maita mwoyo wakanaka wokuti vana ngavayanani asi vana afa wakutsurwa tsika yakaipa. Havana kuba vanoba but ipapo havana kuba zvandakaita pamusoro echangamire amai mamusipo ayo mirai inzwisai amai makaisa kuna mambo nyaya ine handichada kunzwa saidhirei ndada kukuudzai mazira andoita ini ndinomaina zvokudaro saka ndikaindikuudzei zvamunotora mweya wati tinange tinawo tikutongai kata kumatombo unenge wakasiyana mweya unochinja nokuti kukwa aufanwa kudzupurirwa kubvisirwa shuga yako pamuromo hazviiti. Ava kumana vanhu toda kuvachaja zvipa mutemo tindivachaja nokuti muzive tese muno mufanira akatarisa pasi mirai muti mubvunze azvichenesi hauna kuzviita haabvumi nokuti mamupa dhifensi kudhara vana vanotadza amai inonosainayo mbudzi dzakunadzo todzida sande ini vanhu vagarisana zvakanaka sande ini inonosaina sumuka ako zvichachinja inga wataura wega kuti zvokunokora tsoka sumuka wendo pane zinopfuura ipapo iwe sumuka unosaina bhozi yangu akasasaina ndikuzoti une mhosva chasi haana mhosva here nematauriro aita mhosva iri saka ngaasvunga anosaina ndikudzinacho wozogona kusvitsa mbiri kunokora tsoka kudzidza uroyi une 17 years ko paunosvika 70 ndoda tiite munamato kuti varoyi vese ngavafe chiko iyo wada kuwedzera amai vana akatadza kudara akatadza taurai pamusoro echangamire changamire yatakungokumbirwa ndechekuti vakomana vayandodzama ava ndo amai vedu vakasara pamusha baba vavo pamaini ipapo saka chanda kungokumbirwa ndechekuti vakomana ava vakafa totori tsamba yemumapurisa ebhuri rakapera vamboba futi mugomba mani mehando dzangu idzi iva vakomana vaviri vavo totori tsamba yemumapurisa yavakatomboba futi anisanotanisira kumapurisa vakaona mugomba mava matsvuka vanobva vapinda voba vose vauraya kuti gomba reimakumbo saka tiri kumbira hanzva dzangu idzi raiti kuti ngavashande vaitawo zvinhu zvavo ipapo vakavhura makomba pamberi pegomba revavavo izvozvi so zvavaimhanje kuti vanowira mutonera mavo saka takusatodii navo mama wangu chisumuka amai ngavagadzise nyaya zvakanaka chisumuka iwe mugara muchimbonzwawo mambo achitaura handinzwa maufambira zvaita takuda yogara apa munyika iwewe nemu wacho mwaino manzwa kuti hanzi taura history yavo amai mati muzvishuwa kuba unoba kasi apa hasina wakaba ndizvozvo kasi vanoba aiwa don't generalize things hatisi mweya wekuguriri ndouziya kasi vana vakambobaka history vanayo taurai pamusoro ichakamira tinoda kuti vakomana vakaba izvezvi vacho vataishanda vakuvhura tuma kumba kumberi kwegumba redu hanzi pacho pataishanda vakuvhura tuma kumba kumberi kwegumba redu ini changamire iyo chiregedza kutaura uyu vakomana akuvhura gomba kana ndatonzwa sisi vataura kuratidza kuti sempo vakaiona saka ini handisi kuzovasiya musanati amai asuduruki sempo vakaiona ndisovari kuvhura ndati ndinotonda maina zvokudaro saka ini amai ndida kuti vakomana vavabhadhara iwe inobhadhara mbudzi kuchinjani iwe inobhadhara mbudzi yobhadhara mbudzi toda kuti muve neukama hwakanaka chuma chakaputika munhu wese anofanira kuti adye muda kuita kamweya kutoka kuzotizorisira fanhu anoita zvemabhemba kamweya kekuda kuti ndini kamweya kechindini ngati kadezvo sumuka iwe 18 years wakura zvimiririre nhasi inobhadhara sumuka zvino ndikakunzwisisa chatongani kwanichachaja nai makumani
Mati amai. Chinhu chikutaurwa nemusikana uyu chekuti vakomana vakambobva mukati megomba. Munhu akaripota kumapurisa kuti mugomba mangu mabiwa nevana. Nyaya dzedu munodziziva kubvira pakutanga. Amai no, imimi muchiregedza yenyu yapera ingwani. Nyaya yenyu yapera. Kana idzi hondo dzokumba kwenyu munozoenda nadzo rimwe zuva. Kumba ndiri furi patakavhara dare munongouya nemhuri. Kasafana kuti vazoita shungwe kunonobora gomba tembo. Kuti vanogara kubora gomba vakanga waba sembo vakariona. Basa redu ndokufunga takamira pano. Takasafunga nyika inoparara. Basa titonge tiri pano basa apo. Hapana anoziva kuti kudenga uku tikaenda ndinodzoka yakadai ndasi. Nokona kusvika wanzi mambo. Matongera makaiti haiti. Saka nditonge ndiri papi. Pamwe ndonzi garai kunze kugeti. Pamwe high voltage yese 1000 but ndikunyungudukire chikotsa chiri kurwadziwa. Hapana ndoda kuti muite uno wakanaka. Ava matimukwasha iwe uri chiyo. Wiriranai. Ndo zvikura nzvimbo dzedu dzamukuona tikuitira bira riri kuitwa musi 26 ndiro kuitira imi nokuti tichenure nzvimbo dzedu mweya wokubata iwowo utsinye iwowo uchapedza wakupa kuti muurayani kumakomba uko tikuitira imimi kuti mudye handizvozvo zvino makatanga laziness inouraya mozviziva kune vamwe vakangobigwa nelaziness kutowonda nokutadza kushandisa maoko chiko imi mavana imi umwana vana tinovarayira sevana amai muda kutaura imi ndapedza nengano airya nchava chitaura tete ini tete nesikada kutaura ndozama ishu zenyese saka ini ndoda kuti ini vakuru imimika mukukozesa kuti vana vasawirirana taurai zvenyu ndinodaira kuti takambouya mudare rineri tikasvika pakunzi toda kuziva kuti muridzi wemaini ndiani tikaenda kuhigh court inini ndakanzi ndiri muridzi wemaini kuti maini yenge iri yamudhara baba wedu pawakafa pakabva papinda hanzvadzi yaisira inini hanzvadzi yaisira inini ndobva yafa ndobva ndatakura zvese ndobva ndaenda ndobva ndakwanisa kuchindisa chii mugodhi vakadzi ava vangu varipo 4 wehanzvadzi yangu uyu number 3 ndozoya number 4 number 1 uyu ari yapo handitika ndakadaidza vakadzi vangu ndikationa izvi zvaitika pano iyi maini handitika ndokumbira munhu ega ega atsvaga wosponsa wake ochera nokuti inini ndichachera mari yandichavana handizokwanisa kusiya kwamakaita sei madzimai vamwe 3 vakataura kuti haisisu tete takuita sei takuenda kuwana kwenyu nokushaya kwenyu nokuzoziva kuti takaenda nevana vanzadzi yeyu uye akati ndinogara ndikati zvakanaka murori ndikati garai tagara kudaro ndakazoona ndakudaidzwa kunokudaro kuti ndinofanira hunge ndisingasvike pamaini ndofanira hunge ndisisasvike noti pamaini ndepava ndobva ndauya muno makatitoreswa ini ndobva ndaramba ndobva tabaenda futi kudare ndobva taenda ndokwavakazoedzwa kunzi aiwa saka imimi makaroorwa gore ripi ndobva wataura maini yakapegwa gore ripi ndobva wataura mukadzi mukuru ane marriage certificate ndiuyo ari yapo sei iye asiri kuda imimi muda kuti muite sezvo ndira kuti inini namaiguru titonge zvikanzi namaiguru wacho inini handigoni kutonga nokuti ndakauya pari paatezvaro murume wangu inini anga taitogara kuprojeni tete ava nababa ndowaigara papi waigara kumaini saka inini handigoni zvakanaka zvakadaro inini ndobva ndaita semurora ndobva ati ndine munda ndobva ati ndine munda kudaro ndobva ndaenda kuna Mr. Ndofa ndobva wataura kuti amai wakandinyepera zvokuti ini ndabva nokaranda dai ndabva nokumba dai ndava nepepa racho saka ndabva nokuhospital amai vakanditi maini ndeyangu but now ndikutonasoa kuti maini ndeyani ndeyatete twist pasi padanda ndevaridzi vechi wemugodi ndobva anyora pepa riendofa kuti zvandakaita hazvisiri izvo handitika ndobva ndasiyana nazvo inini handigone kuti ndirambe ndine godwa nowe nokuti ane vana vayanzvadzi yangu kana mudzimai wavo amai mudzimai wangu chero munobva takabuda makati mudzimai wenyu asi iye hadigoramba nchidzokeredza izvozvo izvo ndine makore aya seichisa muromodzi soda tikoke ndapedza ini ndapedza ndosaka tichisa soda muromodzi ivava vazvinzwa zvandataura kumaini sinzi tabva kukoti handisati ndaenda kumaini ndochituma vana ava kuti chiendai munoshanda ndione mari yekuteresa mugodhi iyo nyaya yekunzi ndanongorwa tsoka ndaita sei ndoya ndisisi kuenda kumaini
nokuti ndobva ndanzi wakatuka wakaita sei wakazodii ndine gore ne8 months handisike pamaini ndochituma vazukuru tichichera indonwe mari yekuteresa mugodhi yezvine zvigomba ravakachera vakomana ranga rakuda sembu ndiri kutoona kuteerera maini uyo akabva anopega apa bva apega apa kana yo ema yacho yakauya zvinhu zvandinazvo zvavaita pamaini pabig maini yandikaendisa kuema yavakapasa yese kupasa wanoita zvakanaka irapa asi nini handiende kumataredzi mhosva nokuti neizati muroora but iye muroora teererai kamai tete kana mataura kamotarisa munhu akutongai ozinodakidza zvino makaita shungu kudaro ndiro kuteererai ndinorwara sei manje ndikutosimba ndosamukona ndimwa mvura ndosaka ndabhadharisa vazukura chitsotsi chese tochiziva maichokumaita hapana sembo rakachitaurwa apa ava vakatoona sembo hapana ndosaka vakanovhura gomba ende panapa zvokuti muchinjane mazwi ndatinamai ndosaka chidira muromodzi ini ndobva ndazadzisa kuti ona muromodzi wakutemwa kunext door vepana pasina kuinjoya muromodzi watanda kukwira fenzi wadai une problem ungogurai noda kusira ndoramba chitema kunyeberei saka pamwe pacho ka ndataura zvinhu zviviri sinario iripo isai soda muri wechikoke kana sikana uramba uchidyiwa kunext door uko hazvina kunaka temba toda vanhu vanowirirana muriwo unoda kudimburwa urambe uchiita manhanga ari muchi ari mumba andapedza ini tona yangu yakanaka temba amai dzikamai ava ndaatete venyama ndoda kuti mudzokere munowirirana handisi kuda kwaimimi sei vakadzi vane mwoyo wokurwa nai mamai koni makabuda muno musina kutaura pakati pameeting asina mashoko akabuda asina kutaura haanyorwere palist yevanhu vataura kwaimimi sei muda ndi kunyorei kune munhu ari absent muripo ngativhare nyaya ini ndinoda kuti mubatane zvinzwa here dzokere kumba mubatane atembwa muigone amai ava vakagona kuchikoka vanorarama goridhe rinobuda asi makaramba kuita zvamuri kuita izvi findifindi makadzisa vana ava zvamuda kuita hazvibude ndakuitai kuti muite zvinhu zvakanaka muswa sandi mese ndazvona munowana nokutokuona munhu achiramba achitaura chete anowana amai anowana panhau ndoda kuti muve musungirire mbudzi kwasabhuku kwavo ndiani muringai ndimuringai ndoda kudziona sande makuseni na9 o'clock mese mazuzu vashamari iwo hauna mhosva hauna mhosva chendai usungira mbudzi dzotodzona dziri koko tete batai muroora mubude naye ndiwe muroora mudzimai wenyu endai kuma batai muroora wemuende naye tete hamunzotora muromo basa ramambo ndokubatanidza vanhu vakatomira kuti mubatane batanai muroora muende aita basa muroora endai navo muroora zvokuti kumba kwedu muroora atende ndiye avabata muroora wacho muroora atende kumata basa mai